Ukanywa hwawa unonzwa kuti ndamwa hwawa. Wanzwa? Ah, ndizvo ndaimwa doro cha. Bozi ndakati kwamashwene. Pataenda kunzi kuchiko ndokuchina chine madzimai kumashwene ndiko ndi. Ndokwandairowa doro manje ikoko ndokwandakarowa doro zvisinga. Makadya mari. Iwe finance yangu udaiso ndakazara mari unoziva ndakazara. Ah, ndoziva. Ndakuudzira here izvozvo. Mari yanga yakazara. Saka Iwe ndakarova mari tikati. Ndiani? Chigocha. Ndichikwereti chechigocha. Oyo akurege idya shayi. Tikuya eh, tikuya eh. Hati tikuya inga wani yako. Wata 20 minutes kama kuvhura gate. Ah. Eh, ndikuya wani kwa mwana. Usazvizwa. Ari kugochura. Jujura kana rogara rogara. Ari kurwara kuita sekurwara nekunda kwana. Ari Ah, ari pepo pakarara. Oh, Mumu, not too much. kuenda. Ndarwara. Ayo, sandudze ngano. Sandudze ngano. Ndarwara. Iwe, atanga rwara rini? Atanga rwara rini? Ndozvatoita gare pa ngopa kuudza. Iwe shamwari. Iwe, ndati ndakamuona nemamwezo uyu. Bhava kwabhago wanzwa. Achifara juru, uchidya mari uchitodhakwa iwewe, handiti? Standi dza watanga kuzorwara rini? Watanga kurwara rini? Ukurwara nei juru? Ukanyataurisa musoro wangu uchitokupandira kugotsi. Aiwa, angu hakusi kurwara uku. Ini ndoda mari yangu. Ini ndoda mari yangu. Eh, iyo shai, iyo. Ito taura naye. Itoorganize, handisi kubva pana pasina mari yangu. Ndikuda mari yangu. Usati ngano kana kuti asei. Unopedza murwere Aiwa, here? iti mari Wakandiuraya. Aiwa, sha, iwe, usaka. Unondiuraya here? Nyange ukafa shapa na unga kundipesa mari yangu. Ndati ndikubva panapa nemari yangu nhasi. Mfana wangu ndokutaurira. Handisi kubva panapa. Ndikuudza. Handisi kubva panapa. Kutamba panapa. Eh, hallo. Eh, nhebi. Rori re rechibuku. Masupa here. Mumu. Eh, You think say they wise? papi uri papi wewe? Mumu man. Eh, ndikusvika kwa mama. Izvozvi, ndinotosvika izvozvi. Are you running? Why are you running? Are you normal? Jesus is Iwe Lord. shamwari, iwe, iwe shamwari.